I'm not talking about things that are very distant from you. I'm giving you a test right here. Okay, if anyone can prophesy, or if there's a witch doctor who can see, who gets to hear things from demons, right? yes, toronga munogona kuuya pano musi weSunday can arrange that you come here on Sunday. Sunday. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii. The one who can tell me what is in my pocket. Ndiri kunobhorowa $1 million. I will go and US. borrow 1 million. 1 million. 1 million. Pamberi pevanhu panapa And in tosainirana. front of all these people. Prophet Makandiwa promises $1 million US kunganga or maporofita next Sunday for a power battle. Zviriko here izvi muri yeZimbabwe. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai ma-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Muzuva ranhasi ndadzoka nevidhio raProfet Makandiwa vakachallenja ivo ng'anga dzese nemaporofita, vakati ndoda kuya nechinhu chandoda kuya nacho ndochisa muhomwe ichi. Anenge andiudza kuti muhomwe munei, ndinonokwereta $1 million US. Tobva tasainirana vanhu vachiona, ndobva ndamupa, nekuti kunze uku kune vanhu vari kuzviita ivo vanoona asi vachinyepera vanhu. So pabva paito mareaction akasiyana-siyana. Imwe taiona ichibva kuna vaChivayo, imwe taiona ichibva kuna Prophet Miracle, imwe taionawo ichibva kuna vaMadungwe, imwe tikaionawo ichibva kuna Prophet Stallion the Commander, vachitaurawo zvakasiyana-siyana. So guys, ndisingatambise nguva yenyu, ndoda kukuplayirai mimi part yakataurwa iyo naProfet Makandiwa vachichallenja ng'anga dzese nemaporofita. Then after that ndichakuplayirai reaction yazoitwawo naProfet Miracle pamwechete na Prophet Stallion the Commander. Then Wicknell Chivayo vanyorawo zvavanyora about this, vakati papa ndiri kuuya nevapfana vekumasowe ka$1 million kanoenda masikati machena. Hatiuye hedu nekuti takaparidzirwa kuti hatishandisi simba raMwari panjuga, uye there is no need to try prove a point kuti mweya mutsvene tinawo kumasowe. Muchapupura henyu mega kana manga musati mabvuma. Ndo zvataurwa naWicknell, vakati tikauya nevapfana vedu vekumasowe panoitika chimoto 1 million inoenda, asi vazotiwo aiwa hatingakwanise kuzouya navo nekuti kumasowe takanzi hatingashandise simba romweya mutsvene panjuga, so kumasowe vatiponeyo. Then Prophet Madungwewo munongovazivawo, vabva vataurawo vakati toitora here miriyoni kwava Makandiwa nemusi wesvondo. Amen. Hatizivo kuti vanoenda here vaMadungwe sezvo vati vari kuda kunotora 1 million iyi kwava Makandiwa, nekuti vari kuradzawo kuti vari kuda kunge vachitora 1 million. Pakaipa muri yeZimbabwe. So ndisingatambise nguva yenyu, ndava kukusiyai muchiona video raProfet Makandiwa, then nemareaction azopiwawo nemamwe maprophets andakwanisa kunge ndichisangana nawo. Asi guys, ndisati ndakupai these videos zviriko here, cause it seems like yatonjuga panyaya dzemweya idzi, kana kuti kwava kuda kuradzana mapowers kuti ningi anoona here. Prophet Makandiwa is trying kuonesa vanhu kuti vanhu vanenge vachikuti vanoona out there, vanhu vanonyepa, vanhu vanenge vangori pakukutorerai mari kuti mubhilive mavari muchiudzwa dzimwe nyaya dzekunyepa. So guys, ngationei mavideos aya, then musakanganawo kutiudza zvamunofunga about this video. I'm not talking about things that are very distant from you. I'm giving you a test right here. Okay, if anyone can prophesy, or if there's a witch doctor who can see, who gets to hear things from demons, right? Yes, toronga munogona kuuya pano musi weSunday. can arrange that you come here on Sunday. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket.
anenge andiudza kuti chii The one who can tell me what is in my pocket. ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars borrow 1 million. 1 million 1 million. pamberi pevanhu panapa And in tosainirana front of all these people, we sign an agreement. mira Wait, hold on. muri kuti kune vano ehe because muri kuti kune mweya Because you are saying kune that vanodii there are vanodii spirits vanoudzwa zvinhu that they can namadhimoni see. nevanoprofita And they hear from demons, okay. toita handina mari iyoyo bandiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana unondisungisa unondisuwa we'll sign an agreement where you can handisi sue kuita me. zviri divi handisi kuda zita rani kana I chii don't kana want anything chii difficult, no names or anything like that. ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu I'll umu stand here and say what is in my pocket. woneswa nemweya And the spirit that whether shows you uri will show false you. prophet kana uri muprofita wechokwadi Whether you're ndomukana false or wako true prophet, wokusunguka this is which your means pa 1 opportunity to million rise. uchatenga stand yechechi Because on 1 million you buy a stand for the church. PA yes system. I'm ready Yes, that's right. I'm ready I'm ready. handisi joke iyi I'm not joking. handina kuti profita zviri kuamerica ndati muhomwe I didn't say prophesy about ijira America. chete I'm saying just in my pocket. It's just this piece of hongo fabric. nditi prophet mune chakati And you just say, prophet, there's such and such in your pocket. unosaina vanhu vakatarisa panapa We'll sign this agreement as people are watching. 1 million ndonoikwereta ndokupa I'll go and borrow 1 million. ndopa And I'll give it to uchaona you. kuti zvauri kunyeperwa iwewe kunzi vanhu vanoona kunzoko And that's why you see that the ndiri kudedza lies, chero n'anga inoona even if a witch iri doctor kuda could see, 1 million they would definitely want 1 million. muzimbabwe yese In the entirety kana of ari Zimbabwe. kunigeria ndomuflya ngau Even if he's in Nigeria, you can fly him in, let him come. garai pasi Take your seats. please isai pasocial media Please put this part on social media. whether he's in Nigeria, Whether it's in Nigeria, Nairobi, Uganda, Uganda, I will fly you. Ukatadza kuzviita unondirifanda, if unondzosera you mari. fail to pass this test, you refund me. Sit down. This is the only way we can deliver you from this delusion. Zvokufunga kuti vanhu vane mapowers stereke kune mishonga kunzwa kune chii People out there have got so 0 many 0 powers. 0 0 There's vanhu havana chavainacho People have got nothing at all. It's a yema delusion. citizens It's the delusion of the citizens. satambe nepower iwe. Don't play with power. Sit down. So please on Sunday nangosvika As soon as I arrive, let me know kana paina auya if there's anyone who's come, matables edu ari open ayo Our tables are unonotifya mapastors edu kuti you notify our pastor Sumgai you come you pastor, see please this stand. man You come and see, woti this man, iwewe unoona and you say that you can see unoratidzwa that you are a person of vision. whether wabva kuchechi yekupi kana white Whichever garment church, kana chii which country? muri kunzi maprofets ikokoko And they but say- mari munoida handitika But you want money, right? uya aiwa hakusi kubhadharisa ndindataura izvozvo uya Come ndoisa and- I'm the one that's saying, so come. And then I'll put it wandiudza here. And you let ndokupa me know, and I'll give it to you. Namwari, vari kumhepo hangakusiya uchitambudzika paine mari yakadai so You can't allow people to continue to Hakuna struggle when zvakadaro. there's this kind of money on the table. No. Sit down. You know what they're going to do? They will blame it on me kuti iye wacho ndiye ari kubloka He'll say that I'm the one that's blocking. totsvaga mumwe Then we look for another person. ehe asiri inini Not me. vachati futi hachechi inoyi ndoiri kundibloka They'll say that this church is the one that's blocking. kusvika taenda pauri kuda as long as you can tell me Until we go to the location that you want. hatisi kuti tsvaga macodes manhamba We're not saying look for something uri complicated like ngontaurira codes and bedzi numbers. kuti chii Just tell me what. ziso rinongoona kuseri kwejira kuti chii An eye that chete can just see beyond one piece of fabric. mishonga yese nyora dzese dzamiinadzo ingondiudza kuti mune chakati Just tell me what is in my ndodza pocket. chechi yese aya kuti chokwadi one uyu munhu aona And then I'll tell the whole church that this person has seen well. ndonokutsvagira mari yako ndikasakupa And I'll wondisuwa I'll look for your money, and if I don't give it to you, you sue me. zvese zvinonzi vanoromba vane mishonga muno Then all of kudii, this, kudii. that people say that there's Hii witchcraft, mari there's iripo. been rituals, here's the money on the table. ende musandinyepera kuti isu hatiitire mari nechi because maclients enyu muri kuabhadharisa Don't tell me that you are not interested in money Mukubhadharisa because ma-clients enyu. you charge your clients.
today I want to tell prophets and pastors, especially those under my anointing, to be wise. This is our preaching on the month of March. You need to be very, very wise. You don't just need to be a pastor. You don't just need to be a prophet. You need to be very wise. I know Gutivamwe, you are still looking for financial stability. Prophets out there and pastors, don't be tempted with offers that some of people might throw on the ground. Prophets and pastors, don't go where people, they say, if you do this, I'll give you this so much. If you do this to me. Prophets and pastors, you don't need to gamble with God's power. I want to warn prophets who might say, I want to go and try this and go and try this. God's power is not to be used for gambling. All right, pastors and prophets out there, whatever that you need, if you might need money, pray to God. God will give you money. If you need a house, beautiful houses, pray to God. God will give you mansions. Don't get to any tempted offer that people might throw on the floor, saying, if I have someone to come to me and then I'm doing this and this. No, I've been speaking with pastors who are coming over through here. They say, I want to go to mountain, I want to fast because someone is saying this and this. I want to warn prophets and pastors around here. God's power is not to be used for gambling. God is a might God who created man, and there is no man who can stand against God, and there is no man who can stand to boast that they are more powerful than God. God is to be respected. I want to respect the work that prophets are doing around our country and all over in the world, and in every country. I do respect that there are prophets called by God to deliver people and to give prophets and to do God's work. May you continue in His grace doing God's work. Prophets, I do believe that there are some people who don't believe in prophets, but I have seen that there are people who can give prophets, accurate prophets. There are people who have done great jobs. So I'm coming in here for prophets, telling you that you don't need to be tempted. You know what happened? I want prophets and pastors under my voice, or anyone who is going to get over to this live recording, which I am doing here, for prophets and pastors who have been invading my inboxes and were calling me that, can we take on this? Can we take on this? Myself, I have around a lot of pastors and a lot of prophets who under my voice were also saying, Father, can we go on and do this? Can we go on and do this? Can we go on and take over this one? Right. The issue here is for prophets. I want prophets to be wise. Kune chinonzi kutsipikwa wakomana chandiro ndikutaurei. What is happening with the prophetic? Ukanizwa ndakushedza kuti uyapano uchenjere kuti ukasvika pandiri kana ida kutsipika ndogona kutsipika zvekuti unobva ipapo usisa profita. Saka mukaona kuchiita zvimwe zvima offer zvakangodhakwa out there, maprofita, don't just take those offers. Kune kunonzi kutsipikwa, pane anenge akuda kutodirwa chipo chake chekuprofita. I want to understand. Ndine maprofita vandanga ndichitaura nawo amene kuti vane nyaya dzavo dzavanga vari kutaura kuti zvanzi zvichizoti da kundokutaurira maprofita kuti kwanda kuisira chingwa ndichiti uya utaure zvakati, ukasangwara unotsipikwa. Wapanzwisisa ka muprofita ari pasi pezwi rangu. Kune chinonzi kutsipikwa. Ukaona munhu akushedza, you must be wise. Anditi trout maprofita mari kana uchitsvaga mari uri muprofita, pray to God. God will give you. If you are a pastor, I want to believe that tine maprofita vanoprofita. In myself, I want to believe. Munyangu hangu ini ndichibvunza hangu nyaya, but ndine maprofita akawanda ndangachitaura nawo makuseni vachiti there is this thing, there is this thing, there is this thing. History yechiprofita muZimbabwe yakabva kure, haina kutanga nhasa kana muAfrica, yakabva kure ende iri kuenda kure, ende maprofita
acharamba achiberekwa. I want to understand kuti if you check with the prophetic history, uchaona kuti kune vana vakatombozvarwa nemazuva matatu in the prophetic history. I want to believe kuti if you want to check, you will see that. I want to check kuti in the prophetic history you will see gold raitombodona mumachurch, gold raitombonzi radona vanhu vachinonga gold mumachurch. This is a prophetic history that we are not going to take. And at one moment, other prophets were even wanting to walk on water, even Caribou. So this is prophetic history. So ndirautara kumaprofita vangu vachindibata vachiti muprofita muri papi, muprofita muri papi, muprofita muri papi. Siri kunzwa zvichinzi kana kuti zvakanzi zvichinzi, ndati ndiyo ndizokubatsira hama dzangu. Munofanirwa kungwarira kutsipikwa. Vanhu kana vakuita godo vanokushedzera padhuze. If you read Matthew 4, you will see kuti there was an offer put before Jesus. Pakaiswa a holy seat. There was an offer. And in turn of that offer, Jakanzi, Jesu akanzi with the tempter. I want you to change the stone into bread. And then I want to see the power of your God. You see? And Jesu wakabva watorwa ndobva aendeswa pamusoro pegomo ndobva aratidzwa guta. Vanhu kuona guta iri. Saka ndiro nditaurire kumaprofita vaya vanga vachindibata vaya vachinditi muprofita kune maoffers ari kuuya munyika umu. Kana uri muprofita ukadonhedzerwa chingwa uchinzi ita zvakati, don't pick that bread. He said, and tempting offer. Anditika, a prophet will not pick any tempting offer. Will not pick that. So I want to tell to the prophets, maybe they shall come offers. If I can offer my house, you see this is a multi-million house here. If I can offer this house to you, if you are a prophet, don't pick. It's an tempting offer. And it once come to Jesus on Matthew chapter 4. Saka ndirautaura kumaprofita isanga achindibata vachiti profita zvazvodai, muprofita zvazvodai, ndau ndikuyambirewa kumana unotsipikwa. Chiprofita chine godo neshanje. Nditi ukandiona ini ndichiprofita ukaona ndisazogona kuprofita uzwa kuti chipo chaenda, chinoenda futi chipo chaMwari. Apanzwisisa kama profita. So ndati ndingodzara so that you don't come on knocking nechipinda nai prophet and chi. If you are a prophet, you want to do gamble. Kuna millions emari, not ma thousands. Kuna ma millions emari, ma pounds. Kuna na United States, kuna na UK, ma lotto. That if you were to use God's power, we don't pick ma thousands. Tinoenda kune ma millions, ma billions ari ma lotto. Saka simba ra Mwari arishandiswe for gambling. Ma profita vaya vanga vachindibvunza vaya vachiti zvinofamba sei. So ndandikuudza kuti simba ra Mwari, you won't use God's power for gambling. Jesu akaramba ma-offers iwaya. So ndirakuti maprofita wese maybe you want to go and fast, pamwe amene zvakuda kuzoita Saturday kana Tuesday kana kuti amene kuda kuzoenda kunoprova power, that will be gambling. Don't do that. Stay at your church, pray. Anditika whether una equipment ye church, God will give you. Ukatenga equipment ye church ne mari yekugambla, ini ndikakuisira mari apa ndokuti do this. Ukanotenga equipment ye church kana stand ye church, that won't be church, it will be a gambling house. Anditika. So I want to tell to the prophets who are coming to me, vachiti tine nzara, ndoziva kuti maprofita muchine nzara dzemari, vamwe wenyu takaropafadzwa, we are super rich. Saka ndoziva kuti maprofita muchine nzara yemari. There are offers that might come your way. So I'm coming to warn you that God will not allow you to use his power for gambling. So nedzimwe nzira ukanzwa ndichikushedza ndichiti come on my place, ndira kuti uite zvakati. Pane pamwe pano pekuti vamwe vanhu ukasangana nawo, if you are a prophet you won't prophesy again. Pane dzimwe nzvimbo dzekuti ukanotsika, if you are a prophet you won't prophesy again. Chipo chako chinobva chatodzima zvamuchosa, unosara wa blank. Anditi saka vanhu vakaita godo, ndinotaura kumaprofita vaya vanga vachia kumainbox, vanhu vakaita godo with what you are doing, especially in the spirit. What do you do? I want you to remember Matthew 4 when Jesus was tempted. Pakaiswa ma offers, Jesus refused.
Jesu waita aitadza here kuchinja iwewe dombo kuita chimwe, kana Jesu waita aitadza here kuzvidonhedza paya. So my offers that might come your way, prophets, you need to be very careful. Anditika mari yenyu ichauya maprofita inobva kuna Mwari. Mimi namatai muri kwamuri koko, God will going to bless you. I want to thank all the pastors and all the prophets who are doing this, whether munamata muri pasi pemuti, whether munamata muri mugomo, whether munamata muri muchiwakwa. Keep on doing basa ra Mwari ramuri kuita rakanaka. Profita inyika maprofita mushandire vanhu vanda kubatsirwa, and use chipo chenyu kushandura magariro evanhu namagariro akanaka evanhu. Anditika I just want to warn you of tempting offers that shall come your way. In the month of March, I preached yesterday that everyone need to be wise to run a good race of life. Anditika saka kune maprofita vaya vamwe vachiri kusimuka vamwe vachiri kukura. I want to warn you of tempting offers that will come. Yakamboya kuna Jesu ma tempting offers. Jesus refused. Aikwanisa kuchinja dombo. Jesu simba racho anga anaro, but akaona kuti sari tempting offer. So munangwarira maprofita. Kune vamwe vanhu vanoita godo nechipo chenyu. Munangwarira vanorota hope. Munangwarira mafundisi vari kunzwa izwi raMwari vachitauriswa. Munangwarira kune vanhu vane godo. So when those people vachiuya kwamuri vanouya nema offers yekuda kukubira chipo chako, I'm telling you, ukangoenda dzimwe nzvimbo dzekuti unonzi uya pano, ukasvika ipapo unobva usarota kana chinhu nzvimbo idzodzo. Saka ukaona ma-offers achiuya in life, vamwe vanhu vanenge vakuda, pane anenge akuda kubira umwe chipo chake, pane anenge akuda kutsipika someone. So be very very careful. Chengetai chipo chenyu. Madhora emari achauya. Nyika ino ine mari kupfuura mari ine vanhu. So if you are a prophet, if you are a pastor, you want money, whatever that you want to do in a ministry, go in the mountain, pray to God. Muti Mwari ndiratidze iwo treasure, ndiratidze iwo pane goridhe, woenda zvako unomaina gold. That is the good way to get money to help yourself in the ministry. Prophets and pastors, I want to thank you. I have been having prophets invading my inbox and pastors coming to me telling that this is how it goes. Anditika saka my prophets, be wise in the month of March. This is our theme for the month of March. Thank you guys for being here. I wanted to speak with my friends in the prophetic who were invading my inboxes. Anditika ndonya iripo yoyo maprofita amwari, profita inyika, mubatsire vanhu muchivanamatira chaizvo. Kwese kwamuri koko, pangave pasi pemuti, mungave muchiwakwa, pangave mugomo, profita inyika. I understand that tine maprofita anoprofita vanhu. Sei ndinokutsemura mwana wamai, kutsemura zvekutsemura zvezvo kuti usara wakabata gotsi. Saka ndira kuti muende muno profita nyika chaizvo chaizvo. Anditika don't be tempted in the rest of this life. Don't be tempted. Ukaona paiswa muprofita anofanirwa kungwara. Ukaona howe inodya nyongorosi inobva nekumusoro kwemvura iri kutsvaga rufu. Anditi howe yakangwara inoenda pasi pevhu, ndo painonotora zvekudya ipapo. Howe yese worm yese inouya ichibva pamusoro pemvura ine chirauro. Anditika saka maprofita have to be very wise. I think mabatsirika ipapo maprofita vaya vanga vachiuya kuma inbox. Don't get to be tempted with tempting offers. Anditi you get rich, you be like everyone else. Hakuna chakaitwa nemunhu chaunotadza kuita iwe. If you want to build a church, you will build even bigger churches. If you want to own houses, you own even expensive houses. Prophets, I believe in you. I believe that we have prophets in Zimbabwe. I believe that we have prophets in Africa. I believe that we have prophets around the world. May God bless the good work that you are doing. Guys, I hope one day I will meet you and I will have drink with you guys. God bless you. Anditika, don't fall for tempting offers. Don't fall for tempting offers. All right? Don't fall for tempting offers. Nothing less. Jesus, when he was approached by the tempter, he said, don't put your God on test.
You have so much things to do, prophets. You have so much things to go and heal the word and preach the word of God. You have so much to do. We have a lot of people who are suffering in our communities. They need our assistance. So don't use God's power to gamble. Rather use God's power to change people's lives. Go and change people's lives. Whoever who is under my voice, there are also people who are saying, Prophet Miracle Paul, we trusted in our God, and we know that you can do this. No, guys, we are born in the prophetic field and mean to prophesy. This is our gift from God, and we are proud that God gave us this gift, and are also standing in for my brothers and sisters who are in the prophetic world, who are doing us good. All right, we believe we need to respect prophetic. We need to respect God. As I have said before, that the history of the prophetic, especially in Zimbabwe, has come a long way. We have seen babies born in 2 days or 3 days. It was prophetic. We have seen gold raining in church before that was prophetic. This is prophetic, you see. Yeah, so we have to respect the prophetic. Whatever God is commissioning prophets to do, we have to do it. But now there are prophets who are coming to me to say, can we pick on this one, can I pick on this one? Do God's works, don't pick on tempting offers, prophets. All right, my name is Miracle Paul, yours truly in God. God bless you, good day. I'll meet you some other day. Don't pick tempting offers. All right, in God we are rich. Nothing can tempt us to put our God in test. Anditi. Kada kutsipikwa ukaona Heroda kuti muyene pano tukuite makurokoto aita shanji. Kanzwa Heroda kuti mozouya nemwana tumite makurokoto aita shanji. Anditi. Don't pick my tempting offers, prophets. Pray where you are. Yeah, namatai muri kwa muri koko. Namat. Read Matthew chapter 4. You see Jesus replying to the tempter. Kuna tempting offers achazouya tichirarama. Anditika? Yes, don't get to be tempted. Use your power to change people's lives. All right. Wherever you are, God bless you. Thank you guys for watching. No one is greater than God. Kana Mwari vakakupa nyasha dzechiporofita dzekuti uporofite utungamire sangano, usazozviona kunge une simba rakanyanyisa kudarika mamwe maporofita. No one is greater than God. Let's learn to appreciate each other. Let's learn to respect each other, especially those who are leading prophetic ministries. Mwari ndavatipe wisdom. Ngavatipe wisdom. Kune mamwe maporofita vari kunze uko vasingabudi pamakamera, asi vanooneswa zvakavanzika, vanoshandiswa naMwari zvenzira yepamusoro-soro. Ngatisavazvidzai. Let's learn to respect each other. Let's learn to respect each other. Tiite basa raMwari takamirira Jesu anouya. Let's learn to respect each other. I saw a video that was circulating on social media. Paita a challenge yanga yabuda ipapa. No, we don't accept that. Let's learn to use wisdom in the things of God. God bless you. This is the commander. God bless you.